gomura kutunya. Koti aimboziva here kuti musi uyu uchasvika sisi mamaketi vatukana namazepe uyu adhisaidha kumira namaitete mufeud yavo yavari kuita naMadam Boss. Bitterness family yakamira naMadam Boss ichivarwira, ukuwo My Sensitive vakabva vatuka mazepe kuti ko iwewe unogoziya seiko munhu akakupinza muisland sei usingamiri naye. Zvabva zvaita kuti vanhu ava vatange kuitirana malive vachithreatena kuburitsa masikireti each other. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Ketina aita malive mazhinji asi wazonyora zvakare ndokuti island haitongwe nengotani, go back to Cape Town unotengesera ikoko. Deportation ndo yakafita face yako yakachenuruka nekurara mutende nekuforera food for work. Okusalayo mama is a full citizen, full stop. Vabva vataura zvakare vakati kana zvakubhova chingochovha bhasikoro uye kuCork City takambonzwa uchiti unorova chaizvo. Naiwe Oliver Twist siya kuno mapiritsi nehot water wakufamba uchiyerera tsvina ngochani yechinherera unowanza dzungu baya live uratidze vanhu paunogara wanzwa nekunhonga makabeji kufamu zuva rese for 30 euro kupupa furo kuita hasha dzekuti takakubhana kudzimba dzedu taona kuti uri musatanist basa kunanzvira karurimi kunge maserwe. Attention seeker desperate ngochani rombe Meki akatenga mota, Meki akawisa mhuri yake, iwe chabuda zero, basa makuwa nekufamba uchigovera shure yako muAslam Camp kamidjeti kubva nhasi wakunzi maserwe. Desperate ngochani yechinherera. You think every man ingochani? Last week waidei kuinbox yatata kana kasina order tata no interest kumashure coward waitangire msindo nawo wakumhanya kumaporisa kana uine full blown unayo chete kachimandionerepi. Kapedonevhu kanhu kanopfeka hembe dzema 6 to 9 years kapipiro chero ukauya netrupu yemaporisa ndati shure ine tsete ifa tizorore usati wapedza mairish neshura matongo ngochani shungu handitye maporisa iwe fudza mombe iwe kushure kwakapakirwa donje gara mutende yeurefugee uchiita food for work mushe posta deportation order yako pano udze vanhu makadza wakapara wega dzakukudzingisa muno kwete kuzungaira. Mazepe wacho ndokubva decide kupindura akati aiwa mamaketi this time nenu handisi kudzora tsvimbo hande ikoko tione kwazvinoperera. Guys, this time kana ndichifira nyaya yekunzi ndituke maititi it's okay, but uyu wandonamata uyu mukuru sisiketi kana zita rangu richitaurwa richimikiswa nerenyu handinyarari ndauna posti yenyu ndicharamba ndichitaura sezvazviri muri kunzwisa. Makaposta picture rangu rine visa pasocial media handina zvandakataura siketi ndakanyarara handiti irrespect huri iyoyo muri kuzvinzwisa. Ende musandidzosera kumashure neposti yamaisa ndakubloka inawo kuWhatsApp kuti musava neaccess tichinyatsopedzerana pano pasocial media. Kana muchida kuti nditaure from the start handiti last year makaita life sister mukachuza Bitterness family mukandiramba inini mukati hamundizive mukati hamuna kundiunza just because ndiri kusaidira maititi kana ndiri kusapota maititi mukandiramba kuti hamundizive. Ndakapedza chikafu chemumba menyu 2 weeks dzandakagara. Sisiketi musadaro muupenyu, musadaro. Ndoda kuudza chokwadi guys, zvichaitika kuseri kwangu kana ndichifira maititi ndizvozvo, asi Mwari harisi benzi. Ndaida kuurayiwa inu kuSouth Africa uko munozviziva, ndine proof neevidence mukuzviziva. Asi sisiketi vakaburisa muromo wokuti iskit just because vakachuza Bitterness family kuchinja nyaya yavakamira neni vaine evidence vachiziva zvese. Handiti kana vachida kuti ndirambe ndiri shamwari yavo
vakandiramba vega vakati inini havandizive, vakabhilivhisa vanhu kuti nyaya yakaitika yaida kuitika yemazoe inhema. Zvino inini kana zvinhu zvese izvi zvichadzosa dzimwe nyaya dzanga dzakaita sei dzakanyararwa, ende handisi kutombovhunduka. Sisiketi da kuudzai kuti inini mutemo wangu kana mvura yadeuka handiidzoreri, ende ndinotokuudzai kuti iyi nyaya yematanga iyi handisi kuzokutyai this time, ndokurespectai but handisi kuzokuvhundukai. Sisiketi, mati zita renyu risataurwa, imimi udzai vanhu venyu zita rangu risataurwa imini vanhu venyu, because vari kukusapoterai nyaya dzenyu imimi. Akatanga bitterness family ndimi. Sisiketi, zvichauya kuseri nezvichataurwa handinei nazvo, but sisiketi da kuudzai kuti inini handisi kuzovhunduka, handisi kuzotya. Ndoda kuudzai whatever life yamuchaita, whatever zvamuchataura, handisi kuvhunduka. Ini ndiri munhu anozvimirira ndakadai, ndiri 1. Kana kandaberekwa vanozviziva ndozvimirira ndiri 1, ende pandinozvimiririra handifoiri, handifoiri. Ndapedza. Mazepe ati haana munhu anomutyisa, ari kuti go mura go, hondo ndiri kutoida. I was waiting for hondo iyi since last year. Saka ndiri kutoenderera mberi ndichitaura iyi nyaya, kumhanya kuudza munin'ina wenyu kuti ndakashayiwa mapepa. Naiwe Keti, ini ndakaenda kuchikoro chaMwari, ndakadzidza kuti hauna secret. I know kuti uchafuma waburitsa nyaya idzi dofo. Pamberi nekuudza vanhu nhema uchasvunura, pamberi nekuudza vanhu nhema. I knew kuti uchazvitaura one day. You asked me and ndakakuudza answer. GNIB card ndakaribata kuti G, don't push me. Zvawakandirekodha call ndikati maititi handivadi, kwaiti wangu kufadza nenhema cause ndafona kuti ndiite peace, iwe ndokutanga kundiumanira. Why you didn't record the whole call zimazha? So ndo mashoko amazepe chishambwe ari kuti iye this time haasi kuzomboita back down, nekuti anzwa ane kubhuliwa every time pakaitika chinhu kunongonzi ndakakuwinza kuisland wamuirish pamusana pangu, panongoramba pachingova nekutongwa nepitcourt government. Akati aiwa rwendo runo manyangira yakasvinura kuzaka hakubvi vakapusa. Ataura zvakare kuti mamaketi ndio makatanga bitterness family, uye munotoda kuti munhu wese akadya sadza renyu apinde mubitterness iyoyo, but sometimes hatitenge ruvengo sezvazvinongoitwa kuti ninganovenga ningitese tobatangotambira bodo. Nesuwo we are adults, we can think for ourselves. Baba Notando vari kuti ivo ndaramba kuitiswa zvisina basa, kana zveu Irish zvichipera aiwa ngazvipera hazvo. Mazepe ngaangopushika kani tidziwedzese.